ndakataura kuti ini am a constitutionalist. Wakambozviona? Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo nebumbiro romutemo ndinotevedza chaizvo. Zvakarezve ndino umwe wakarinyora. Saka ava munotavo makuwa navo muchiti kuda shefa vangazowedzera makore abo handiti. Ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veziva kana yapera kuchaya mazotora ndima dzavowo. Wazviwa? Yes. So this question of having third term does not arise, especially under my watch. No. I'm in my second term and I already know the death rate ndichabva pachigaro nditwana 2028 toenda kumba kopinda vamwe. So kana kuna vamwe vanokufunda vafundire kuti bodo hazvisizvo zvinofungwa nababa.